Madoka chere mabuja atauya anonhau dzomanhoko dzozuwa rogumino nanhatu mwedzi uno waGumiguru. Wachamisa nyasi wagureketa kuti wamunangagwa kana wachizvitemba ngavaite sarudzo dziite hwii kubirirana. Watiwo kana sarudzo dziri pekubirirana wamunangagwa wanojiwa seri neseri wagorohwa wagopunzumuriwa wagosayisiwa kana zano. Heno mabiya angu kuti zvichakoneka chere kana kuti zvichaitika chere, ticharamba takalinga kuti zvii zvinenge zviri kutora nzvimbo. Yatinogara kunyepa iya yokubata uchireka inoitiwa ano hurumende yedu yaenderera mberi nyasi. Uyo anoita zvevhu anonzi Felix Munyaradzi wokugobira vanhu vazhinji mari achivatengesera nzvimbo dzokuwaka kwai atakanhuhwa anodare guru munyika. Idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Heno mabiya angu kuti wakabiwa mariwo wari kunzwa sei zvichireketa kudari. Chikoro chofundo yepamusoro chonast kwai chagofandanurirwa chikapaziwa imba yacho yepadandemutande. Kwai ipapa zvizhinji umbo nezvinhu zvevanhu vari kufundapo zvatoita kutsakatika. Vamwe vabisihwa mamaki avanga vaboya muzvidzidzo zvavo, vamwewo zvinhu zvese zviribe kuburika zvisvinhu. Pakatoita kunyangariwa wakuru wechikoro chi kwai wari kuziva ba kuti woita sei nazvo. Wabasa wehurumende wagoti dai hurumende iyi yaedza futi kuedza kuvanyengerera kuti varambe vari pabasa. Izvi zviri kusanganisira wagoreketa vari vachimirira wabasa wehurumende wanoita zvokurapa vanhu wakanga vanyepiwa nehurumende kuti vada kugopuwa sadza. Wagotiwo aiwa ba tiri hove ba dzinoredziwa nosadza ungavaende kopa hove sadzaro asi waiwo vari kuda mari. Tiri kufara kuti USAID yagopa mari inoda kusvika mamiriyoni mairi chewo madhora okuAmerica kuti yamure vanhu muZimbabwe. Kwai mari iri kuuya ichiuya nesangano roILO rowabasa. Kwai urongwa hwemari iyi huri kutekaidziwa kusvikira munambudzi wogore rinouya. Toramba tichitenda. Kwai nzvimbo dzinoita matsaona anondoitika egani ndo dziri kunyanya kubatsirwa ano mari. Tozvikudza izvi tichiti zvienderere mberi. Kuita kwehurumende kwaita pokare kuti vanhu vaite kupfano nzara. Kureketa kuno makwiriro zvinhu munyika pamutengo yemari yokuAmerica ari kutoramba achiingidzira. Ipapa zvinhu zvizhinji kubva pasungiwa-sungiwa vanhu nenyaya yokutengesa zvinhu vachinzi vari kushandisa mari isiriyo yavanofanira kusenzesa. Zvinhu zvakwira zvakatopedhiwa kabodzi. Ipapa wazhinji vaakutohwadziwa nokuti zvinhu zvavanga vajaira kutenga nomari yokuAmerica zvakachipa zvaakutoita kudanidzira chaiko. Heno mabiya angu kuti zvii zviri kunyatsoitika asi tiri kuona tabenhuka pokare kumakore a2007-2008 uko kwaiita zvinhu zvakadari pokare. Ipapa vamwe wagoreketa kuti hurumende yakanga ichida hayo kuti ingomora mari yokuAmerica yese irimo iri kutenderera mukutekaidziwa kwoupfumi zvakaita kuti wanyepere kunge wari kuziva izvavari kuita. Ipapa vaakuchiburika pachena kuti paribe zviri kuzikana zvakatoita kuoma chaiko. Zambuko redu no South Africa ropa Bed Bridge kwaira nyanya kunetsa izvezvi vanhu vomagonyeti vaita kuhwadziwa naro nonyaya yekuti kuri kutekaidziwa baa zvinhu zvisvinhu. Heno mabiya angu kuti zviri kunyatsodini asi tiri kundoimba kuti wachazvikunda nokuti ndozvavari kureketa kuti aiwa vari kuzvikona. Muno dzomutambo tiri kufara kuti Cara Black aisiwa pane vamwe vanhu vanozikana nombiri yokutoti varoda kutokudziwa mumutambo wetenisi pasi rese. Tiri kufara nozvizvi nokuti pane vanhu vatanhatu bedzi vaisiwa kuti vagopinziwe mune inonzi pachirungu Tennis Hall of Fame. Toramba tichiti makorokoto. Mutambo wenhabvu nyasi Bulawayo Chiefs yaitadza kujika no chicken in. Heno kuti zvichaita sei ticharamba hedu takaringa nokuti zviri kunenge zviri kuwanetsawo iwo vakomana vavo. Tiringe dziri kuitika pasi rese.
kwai Zambia yakufunga uchinja mutemo kuti ureke kuita kuti ivhu rinzi resendo rohurumende. Kwai izvi zvidauringiwa kuti zvigoita kuti wanhu wakwanise kuuya kubva kunze kwenyika wachikwanisa kugotenga ivhu wachiunza mari zvinoita kuti mari iite zviri nani. Hino kuti wari kuringawo wekwedu wari kuringa wachiona zvakadini zvinoitika kwevamwe zvinhu. Kwai kuSudhani muguta guru reikweyo maita vanhu vari kuita zvokuratidzira. Kuratidzira kwai kuri kutoramba kuchienderera zvekuti heno kuti zvichaita sei tichiramba tichiringa kuti hurumende inenge ichiita sei vanhuwo pavano kuratidzirapo. Kwai Lorong Bagbo afunga pokare kutobenhuka kupinda musarudzo dzokuti aite mutungamiri wenyika idi unosaya kuti hwarawa isingade kuzorora ihwara hwarudzii hwii kutamba newazukuru waakundoramba wari takarasima naizvo zvesarudzo zvii idi zvakatoita kuoma chaiko. Bazi reAfrican Union raboya tumushonga todziwa mupengo kwoJohnson and Johnson rinosvika mamiriyoni 11. Izvi twabva kuAmerica toramba tichitenda kuita kum tiri kuimba kuti kushatirekaidziwa zvisvinu mukupuwa nyika dzomuAfrica dzoo. Inonzi World Justice Project yagotiwo munyika dzodzasi kuAfrica no Rwanda ndiyo iri pakutanga pakusaika kwouori. Izvi tinozvikudza wati dzimwe nyika 33 dzakatoita kunyangarirwa chaiko nenyaya yeuori. Heno mabi angu kuti kweduno tiriyo papi waribe kuti nyepa. Munyaya yekugumisira nyasi kuIran akanga ari gavhena wobhengi reikweyo ronyika kwai apuwa makore 10 okugara mujeri nenyaya yekuti akadyiwa mamiriyoni okuAmerica 160 pabodzipo nomamiriyoni omaeuro manosvika 20 chaiwo kwai anga ari kutamba achenjuga achiita zvakadaro nomari yonyika. Izvi zvakanaka daiwo kwedu wagofundawo penodai gono atori mujeri kureketa kuno. Tiri ipapo zvedu togumira pano kwanyasi ndini Mhanduwe weNhau.